Kuletane nguva tisina kumbofadaya isu. Une plan here Mzaya? Timbofara. Ndikuda kutoronga mabiko kumba kwangu. Magunanzi ese anenge aripo. Itishuwa Magena. Ndikutokubatisa ika sekuru, papo pacho pandichakunyeperai. Zvako muzukuru, dzimwe nguva hazvitedzerwe. Ndikutokuudza ika chokwadi. Ndopika na sekuru wangu. Unogopika neni sei? Saka mabiko aya wakamaronga zvarini? Uye nguvai? Mabiko ndakatomaronga zvanhasi chaiye. Zuva rakunodoka. Ndikutoda kuti muuye naGogazi. Haisi nyaya. Ndouya nawo. Motovaudza kuti vasabike zvavo nhasi. Ini Magena pachirungu ndinoti I got it covered. Wakazogonepi chirungu iwe Mzaya? Imomu mastreets imomu. Chienda Magena unofano tigadzirira machikichori acho. Tiri kuuyako. Alright sekuru. Ndikuda kupapisa pese apa. Ndikuzviziva wangu ambotora chita video neIT vaona kuti quality yacho yakadhakwa then vohaya to macameraman to mastreets vaona kuti chavanongogona chete kurova zoom in and zoom out but ukuzviziva here kuti une production team inonzi Starlight Creative Multimedia. Yo, unoziva zvinoitwa neteam here, rinorova maphotographs, rinorova mavideo shoots, rinobatikira mawedding events, rinobatikira mafuneral events, iyo rinobatikira mabirthday parties. Iyo team here yakaona church service yenyu munofunga kuti ndiwo vakagadzira kamera but akuona chinongondwadza chinhu chidiki so iyo team here rinorova masini manyama but rinobhadharisa kamari kashoma. Ukuona chika sawira wangu team rinokwanisa kuribata paWhatsApp panhamba dziri pazasap kana kuti kufonera vanonoki kudaira but zvama imagine ukwanisa futi subscribe pa channel yavo yakanzi Starlight Creative Multimedia. Sekuru nambuya masvika. Chiendai munogeza maoko enyu kurwizi. Mozodzoka, pano hapana mvura. Komadzoka futi nemaoko akasviba. Dzokerai futi. Iwe tsuro. Wakuda kuti ishandisa manje. Ayewa sekuru. Handidi kuti muzoti chikafu cha Magena ndicho chatiitisa mudumbu. Maoko acho anongosvika akasviba futi. Hatisiyanei nazvo. I'm sure tsuro Magena ndiye apisa sango iri chete. Zvinogona kudaro muzukuru wenyu ndimambara we. Tsuro kutiita mafuza kudai anofunga akangwara. Handizive manje ini. Zvakaoma atiende hedu kumba ndinokubikirai. Ko sekuru sei musina kuzodzoka futi nezuro? Takazoona kuti kwadoka vana vanga vasara vega. Wotouya iwe kwedu nasi. Tsuro muzukuru wangu, kwidza kuno uuye tilaze chikafu ichi. Alright sekuru, regai ndiuye. Muzukuru kochi? Ingandati uya udye wani mumuti umo. Wakazopusa rini iwe? Sekuru. Kafenda. Wanakotora DJ tushuta mavida quality manyama kabra zvizi zve free salai tiri kupenya ze sunshine salai jima pancha kukanda ma punchline uyaone ya drama time izvi zviri kupisa se summer time jipa salai creativity tiri kupenya ze sunshine Starlight Creative Multimedia.